yako wada kubirwako mari nehanzvadzi yako, handitika? But auda kunoba mari, akaona rwaivhi, handitika? But pawakazona wakuda kutaura kuti rwaivhi rwavo rwakamira sei, iwe wakati ndozvandinoteya mbavha nazvo, handitika? Karabha kerwaivhi, but iye akaona rwaivhi runofamba rusiri rwerabha rwakanga rwakuzoitaura. Ndizvo here? Aya, toda kuti ungodaira. Aiwa. Ingoidaira. Yes or no? Ingoiclear, ingoidaira. Eh? Ipapa ndinogonopa comment. No. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Ndatanga kuona gudo kawanika ini. Ndakaona magudo ka2 nemaso angu aya. Mugadheni imomo? Ah, one ndakaona mugadheni, handiti? Patozopera nguva ndobva ndazoona two mukicheni. Good. Ndo pandakazobva pamba achiita kunogara Bulawayo. Ndatobva ini kuto Hanzi makudo aite mukicheni? Ah, handiti.